takasina tofara tirimo mulockdown zvinotaurwa here naye musaiko zvino tikagara tiyotere tirikubuda zviro tomboona pashe tomboona nzimbe handiti zvikuona kuti takuinda muchandoka ndobva dzedzotapira shugayo uchiwaona chiwa madlauzani ropa richirera uchitipe hai nauyoyo ndakaiona musaigwa uye ndaiona ndikabva ndagara pasi anoona kumba ndina mai zvengati nyaya iyo asi mibvunzo inosimuka yakati wandei musaigwa ndisati ndabvuma kuinda ikoko ndoni muziva ini mazondo ndoadasva makaona gore reya ndiri ndege ndichimarova zvangu ndikadiko handimaona pawedzi kwamusoro wemombe kawo izvi handiti nesadza rakabikwa aman'ina right nyaya iri kundeyekuti ndoda kuziva kuti zvinenge zvichizofamba sei musaigwa handiti panozouya invite yavo kana vanhu vachinge vakutsvaka maretweetika handimaona kana zvinenge zvazinge zvazoitika ndoda kuziva kuti izvi zvichifambiswa sei panyaya yeukuru handimaziva kuti uyu une nharo hasati naziva kuti ndirani handiti ndiani unotanga kusvika ika handiti mozontaura handi vanhu vanotanga kusvika kugara pasi mukuru wozosvika kana zvakadaro ndirimo handimozvitotaura kana pakurya pacho ipapo ndiani uchatanga unonga nhindi yenyama handiti musoro wacho uchange wakapazwa uchigovewa sei ticharyira mundiro dzakadii kana muchizonotaura musaiko nekuti inhau yekuti ikasataurwa namazvo togona kurashika kushaya kuti tiri kuindepi tiri kubvepi handimona zvinotaura handimbורambiri kurya ini mudhara wangu ari mudhara wedu vadhara vedu takafamba navo nguva yakareba saka izvo kati kana tikada munzi uyai tinoenda tichimanya soda kuziva kuti mudha soparend yakamira sei handiti ndiani uchange uchitaura tichange tichitaurei handimona kutaura ajenda ngainyogwe yanyogwa younza vakomana voitarira kuti hai ajenda niitai ajenda aite kana kuri kungorya nokumwa tigere zvedu paya hai hapana chakaipa asi pakangoita nhoroondo nenhauriranwa ichazonge yoda kutaurwa haipapo ndoda munoti panenge porema asi haina kushata nyaya yacho ikanakisa nekuti kazvagara futi zvokurya izvi tiri mulockdown ava komana anomuziva kuti kwavo kumusha kupisa kwakona kusina kana chokubata kana pokutangira saka izvi nyama iyi vakatorya vanotowana chii hanimazvataura hai aiwa hapana kuipa musaiko itai seizvozvo fambisai ndima ini ngazvifambe handiti ngazvifambe vanhu vanakirwe zvinhu zvifambe zvakanaka iyi speech iya ndakaiona handakaiona ndakazoona votadza kupfeka maski ka ndikati hai kwavangaitadza isi tichiigona maski inogonetsa here ngopfekera kuzhevuku nekupfekera kuzhevuku zvanaka kuona wotambudziwa nemaski zvoti uchatambudzika nezvakawanda toona ndikati abodo tichavadzidzisa tichapa malecture namanotsi